Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Nikufungane kunaka venyika ionji chashika kawira netiti nichamira na muponesi nichawa nenyere ziere nichawa nenyere ziere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyere ziere musimba natenzi ndoda kuna mata ndiwe semuani weweya nyereti yakupenya ingawe yangu pamusi unachisa kwacho ndichawa nenyereti yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyere ziere na ususu wa Jesu nomuparukuzo narini Shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba nichawa nyerezi yere chiremba mumane rusuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha nichawa nenyere ziere nichafara kuona usu wa Jesu nomuparukuzo narini Shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba nichawa nenyerezi yere
rovira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanero zuwa rovira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyerezi yere. Mukati mezuva ranhasi ndoda kumukwazisai nezita raJesu anogara nekusingaperi. We continue passion yandinayo is on the family, because I believe kuti iko kana kumhuri kwakanaka kunopa simba kumunhu rekunamata. Mukati mezuva ranhasi tichabata pamusoro pe a very important subject that I want you to consider mukati mezuva ranhasi. Ngativerengei mukati memabhaibheri edu kubva kuna Matthew chapter 27 verse 1 to 5. Matthew chapter 27 verse 1 to 5. I'll read in your hearing. Tichaverenga nechingezi pano totsanangurirana kuti zvinenge zvakamira sei. Verse 1 inotiyo panapa, early in the morning all the chief priests and the elders of the people made their plans how to have Jesus executed. So they bound him, led him away and handed him over to Pilate the governor. When Judas, who had betrayed him, saw that Jesus was condemned, he was seized with remorse and returned the 30 pieces of silver to the chief priests and the elders. I have sinned, he said, for I have betrayed innocent blood. Then they answered, what is that to us? They replied, that's your responsibility. So Judas threw the money into the temple and left. Then he went away and hanged himself. Tiri kutaurwa panapa nyaya yemurume ainzi Judas Iscariot, one of the 12 disciples. Munhu aitofamba naJesu akanga atopiwa zvekuita pachikwata chaifamba naJesu. Asi mukati mezuva ranhasi ndangachida kuti muone kuti iko how sad maperero akazoita upenyu hwaJudas Iscariot, very near to Jesus Christ but yet very very far. Varipo vanhu vazhinji mukati meupenyu vakazarurirwa zvinhu zvikuru naMwari, vakasebera pedyo neruponeso, kubata kusebera pedyo neruponeso zvakadaro zvekuti iko they have no excuse mukati meupenyu hwavo. But sadly, kana tikaneglecta that experience yekuve pedyo naMwari, kana tikaifuratira mukati meupenyu, kana kuirasa totanga kufamba nedzimwe nzira dzisina maturo, the end is always tragic. Kazhinji mukati meupenyu hakuna rugare kune uyo anosiya Mwari. Hakuna rugare, hakuna magumo akanaka kune uyo anosebera kure naJehovha, yet ihambe ngasvika pedyo kuti abate mupendero wenguo yake. Iyo ndangoti tirove zvigwenzi patiri kufamba, pamwe hamuzivi chingamuke mukati mezvigwenzi izvozvo. But nyaya yangu iri pamusoro pemurume uyu anonzi Judas Iscariot, one of the 12. Nyasobatai nyaya iyi zvakanyatso kunaka. Ndo paya pakazotorwa Jesu akaenda kunoroverwa pamuchinjikwa. But ndachida kuti nditarise mukati mezuva ranhasi kuti iko chii chatingadzidze kana takatarisa dzimhuri about the experience yaJudas Iscariot. Musoro wenyaya wanhasi unonziko hurry while love lasts. Ngatikasikeyi zvichirimo, ngatingwarirei zvichirimo, hurry while love lasts. Now, chatinoda kuti titaure mukati mezuva ranhasi takazembera paexperience yaJudas Iscariot. Kugona mukati memhuri, kukasika kutarisa kuti apo pane dambudziko, murigarira pasi
sababa namai rogadzirika moenderera mberi zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi, kutaura kwanhasi kwakazendamira pakuda kurwisa katsika katingaite kehwerengera nekuti yakaradza chembere nenzara. Varipo vanhu vazhinji vari mukati memuchato, but have you ever sat down to think mukati meupenyu hwako uchifunga wakatarisa spouse yako, when last did you address the things zvaanogara achinetseka nazvo mukati meupenyu? Unozviziva zvakare, akatokuudza patina yako yakakutaurira kuti zvakati nezvakati, maybe akazokanganisa hake kutaura. Pamwe akataura izwi rakakwira, pamwe akataura akashatirwa, but point wakatoibata kuti apa pane dambudziko. Saka nyaya yanhasi iri pakuadresa nyaya yehwerengera, zvinhu zvichingorudunuka, zvinhu zvichingoshata vanhu takatarisa. Tozoda kuenda kunoraura muchato wakunonyudza kwakanyanyisa, tozvipa simba, tozvipa kuremerwa kwakasiyana siyana, yet it was a very simple issue pakutanga kwayakaita, and it was registered between the two of you. Hama dzangu, pauri kufunga about your spouse mukati mezuva ranhasi, hakuna here zvimwe zvinhu zvauri kungoregedzera zvakadaro? Zvimwe zvinhu zvaunoyasaona kuti apa panoda kugadziriswa. Spouse yako vakatotaura madhamu, kana kuti baba vakataura, murume wako akataura kazhinji kacho, ende unotozvitaura kana uchitaura nevamwe vanhu kuti he always complains about this. Now ichocho chinhu ichocho ndo chandiroda kutaura nezvacho mukati meupenyu, the danger yekusiya zvinhu zvakaita saizvozvo zvichingoenda zvakadaro zvisingatariswe, zvisingagarirwe pasi, pasina anodedzo mumwe kuti iwe shamwari, ndakanzwa uchiti zvakati nezvakati musi uya. Please ngatigarei pasi tinyatsotaura nyaya iyoyo. Kana muchida kuziva, hama dzangu, zvaparadza muchato, kuregerera zvinhu, kuregerera huswa hwematambudziko, bundo rematambudziko richingokura, dzimara ratokufukidzirai, imi maamukati, hapana anotarisa kuti iko paroda kusakurirwa ndepapi mukati memuchato. This is the danger. Ndo nyaya yaparadza michato mizhinji, ende yakawanda yakumawere, yakuenda kunoparara, nekuti vanhu they never care to address these felt needs dzinenge dzaexpresswa neumwe wake. Now tatichida kudzidza pana Judas Iscariot. Now Judas Iscariot tinomurwisa zvakare tinomuziva. Now mistake yakaitwa naJudas Iscariot heinoi. Judas Iscariot akatanga dhiri rake akariplana kwenguva yakareba. Ndokuenda mukaverenga bhaibheri zvakanisa kunaka, akaenda kuvaprista vakuru akati iko mungandipei kana ndikaisa Jesu kwamuri. Now vakataura, vakazowirirana, dhiri richibva ranyasopolishwa, richibva ranyatsobudwa zvakanisa kunaka. 30 pieces of silver would do Judas Iscariot. Judas Iscariot akati no, semunhu aida mari, akati no, zvinofamba. Ndinofungidzira kuti iko pamwe hameno kana muri kumbono ndiri kungotariswa mumaziso angu emupfungwa, pamwe Judas Iscariot akafunga kuti apa paita mari. Paiona Jesu achiita zvishamiso akaona sekunge paita mari. Munoziva kuti iko pale varipo vanhu vazhinji vanotadza kuona zvakanaka, vanoti vakaona Jesu havaone ruponeso asi vanoona mari. Now ndo chaizvo zvakaitika naJudas Iscariot. Ndiri kutarisa Judas Iscariot achitarisa some of the things zvaitwa naJesu, like pane vakada kumubata akabva aerekana aseri kwavo, ndokungopunyuka zvisina kunyatsoonekwa unzi apunyuka sei. Those were miracles, simba richibva kuna Mwari. Those were great miracles. Ndo dzakaonekwa naJudas Iscariot. Ndokuona kuti iko pamamiracles ndogona kuita mari nemamiracles anoitwa naJesu. Now pamwe Judas Iscariot akatarisa akati, tarisai, ini ndinopiwa 30 pieces of silver, ndovaratidza pana Jesu, dhiri rapera, ndabhadharwa, ende ningirikiri contract yaiti unotiratidza paari,
unotiradza kuti uyu tomubata. Zvekumuhendla nekuzoenda naye, zvekuhendla product, aiwa, Judas was not in the deal. They were supposed to supply enough security and all that. Saka Judas akaona kuti ndokwanisa kungotora mari yemarema asingazivi kuti atopedyo nekuzadzisa chiprofita. Now, adaro Judas Iscariot akaona kuti kana ndikavapa kwavari kuti Jesu uyu ini mari ndinayo. Ndofunga Judas Iscariot akati no, Jesu haangambobatwe kunyepa, haangambobatwe. Nyamba ndo pane chiprofita ipapo, ndo pane riva racho ipapo. Munoziva kuti dambudziko rechitema nderekuti pamwe pacho kazhinji unoita segonzo rinongoona nzungu asi harione zidombo rakafukidzira. Rinotonzwa kamufefeterwa kamumvuri risingazivi kuti kamumvuri kako kamufefeterwa kariri kunzwa rakatarisa nzungu ine dovi. Mufefeterwa nemumvuri wedombo rinoparadza. Ndo kazhinji kacho vanhu vazhinji vanopinda muzvinhu zvakadaro zvekuti munoshaya kuti zvamboita sei. Kazhinji vanoona nzungu but they don't see the danger that is coming. And ndo marongero anoita Satan mukati meupenyu. Anomagnifya nzungu stereki, ovanzariva zvakadaro zvekuti munhu anopwanywa akavarairwa. Na mukaona makonzo kana kuti mbeva, isusu takambodziteya mbeva idzi big time tisati taakuziva kuti no hachisi chikafu chakanaka. Pamwe pacho waiona mbeva yakabatwa neriva yakaita manhede, pamwe pacho ichinyatsoratidza kuti riva parakauya yanga iri pakati pekuinjoya. Ndo zvinoita diabolos, anomagnifya zvinenge maadvantages, asi danger iripo anoivanziridza kuti isaonekwe nevakawanda. Zvoda vakatsamira pana Mwari, zvinotoda vanozarurirwa naMwari kuti apa mari iyi ine ropa, ndaakugumira pano, apa pane riva, ndaakugumira pano, apa ndofanirwa kudzokera kumba. NdiMwari anotobatsira. Ngatidzokere panyaya yedu ya Judas Iscariot. So maybe akafila kuti ndinoisa Jesu kwavari, zvekuzoti apunyuka kana kuti aita sei, now it's none of my business, but mari ndinenge ndaanayo. And aivimba kuti Jesu haangambobatwe. There will be a miracle, they will be surprised. Vachashamisika vana Pilate nemasoja avo, vachanetseka, voda kudzoka kwandiri kuti munhu wako apukunyuka. I'll tell them, because dhiri riri pakuti ndokuratidzai mondipa mari. No, hapana pamwe pakanziko ndofanirwa kuwedzera security. Saka Judas Iscariot matarisiro aita ndeyekuti mari ndichapiwa, Jesu achapunyuka. Nyamba ndo pane riva racho ipapo. But nanchida kuti muone kuti hanzi Judas Iscariot at last akatora nguva achironga zvinhu izvozvo. Pamwe hana yake yaimborova achiti zvine upenyu here, zvakamira sei, asi simba remari rairamba richimukwezva mukati meupenyu hwake. Pamwe aida kumboti no, I just want to abandon this is I am sinking, ndiri kuzviona kuti ndo zviri kuitika, asi simba ikakukwezva kenzungu inenge yakasetwa zvakanaka nadiabolos kaimukunda odzokera. Saka zvakatora nguva achiplana nekuita nyaya iyi. Bhaibheri rinotiko at last when hell broke loose, Jesus at last akatongerwa kunzi afe, and he was handed over kuna governor to be executed. Hanzi zvadaro Judas Iscariot, hanzi moyo wake wakamupisa, zvakamurwadza mukati meupenyu hwake. Hanzi ndokutora zibhegi riya remari, ndiye uyo tori kwakusvika kuvaprista vakuru vaya vaakaita dhiri navo. Zvikanzi he was feeling so heavy, ndokusvika pamberi pevaprista vakuru. Zvikanzi Judas, what's wrong? Chii, mari haina kukwana here? Zvikanzi no. Ndine hondo yandiinayo mukati mehana yangu. And the priests vakaramba vakamutarisa.
And Judas, the dark cloud had covered his life. Zvakanga zvaita pakuti iko ini here ndazotengesa munhu asina mhosva. Akaremerwa kusvika pekupedzisira. Aremerwa kusvika pekupedzisira. Zvinonzi iko Judas Iscariot akazotaura zvaimuremera kuvaprista vakuru. Zvikanzi, no gentlemen, and then I feel I'm not in peace with my heart. Zvikanzi, tell us, Judas Iscariot, toita sei Jesu pari kutogadzirirwa? No, uya ari kufa uyawe. Pavari kudaro iye pache zvake, I can see Judas Iscariot maybe asking for a seat, pamwe just kneeling down, asina kuplana kupfugama. And then he finally said, ndatadzira ropa risina mhaka. And the priests were surprised. Zvikanzi iko Bhaibheri rinototi iko maprista akati iko, what has that to do with us? That is not our responsibility. Hama dzangu, ndoda kukutaurirai, Satani haana kana chakanaka mukati meupenyu. Judas Iscariot anga abatira diabolos kweupenyu hwese, dhiri ratoita zvichiita sekunge zvafamba. But the devil doesn't have a good check for everyone anomuseva mukati meupenyu. Varangarire vese vakabatira diabolos nemwoyo wose, vakaparadza dzimhuri dzakawanda, vakadzvanyirira nherera nechirikadzi. Tarisai, vateerei mugonoona kunoperera upenyu hwavo. The devil is never a good master. Now, Judas Iscariot asvika kuya, akataurirwa rafu, akataurirwa pfini, akaitirwa mashoko ekungoregedzererwa Judas Iscariot. Zvikanzi tine mhaka yei nazvo? What has that to do with us? See it to yourself. Iyo ndo inonzi nyaya yako. It's not our responsibility. Rafu yakadaro iwe wabatira vanhu kwenguva yakadaro. Even for that little money waita basa rakakura zvakadaro. Ndoda kukuudzai, wasvika pokupedzisira, wabatira Satani maybe mumakuwa, wabatira Satani muupombwe, wabatira Satani pazvinhu zvakawanda. The best thing that the devil can give you, anoti mufana uyu ndomuitire chii? Oburitsa rufu okupa. Anoti mufana uyu ndomuitire chii? Oburitsa chirwere okupa. Anoti mufana uyu ndomuitira chii? Okuvenganisa nehama dzose okupa. Pakupedzisira hakuna unoita mufakose guta reHarare. Hakuna munhu akabatira diabolos mukati meupenyu hwake akave nekupedzisira kwakanaka mukati mekurarama. It doesn't end that well. Hazviite, hazvigoni. Ungatoti kupera kuvharwa kwemabhuku emunhu anobatira diabolos kazhinji, not kazhinji, always it is disaster and death. That's why the Bible says nekuti mubayiro wezvivi ndirwo rufu. Now, ngatidzokerei panyaya yedu zvakanyatsokunaka. Now, ini ndiri panhaurwa yekuti iko Judas Iscariot akaita basa rake kwenguva yakareba, but at last he felt so heavy. Jesu anzi ari kuroverwa pamuchinjikwa. When he was condemned to die, that's when Judas Iscariot ndo paakati pepo, ndokuti ndatadzira ropa risina mhaka. Zvikanzi zvine chekuita nesu pakai nevaprista. Iyo rafu iyoyo kakutaurirwa kakadaro pricked in the heart of Judas Iscariot. Zvikanzi akati zhu, that 30 pieces of silver pasi, ichienda ichiti imwoko. Pakupedzisira the priests vakarongoramba vakatarisa. Bhaibheri rinoti iko akabva ipapo nekuda kweshungu, nekuda kwekuzvinetsa, he condemned himself also to die. Zvikanzi he went and he hanged himself. This is the end of Judas Iscariot. What a sad end. But pane nyaya yangu, pane mongo, panorira penyaya iyi, ndipekuti tarisai nguva yakabatwa basa iri naJudas Iscariot. He regretted at the wrong time. Judas Iscariot ndo dambudziko raakaita, akarwadziwa, akaremerwa panguva isiriyo.
The good time yaifanirwa kuremerwa ndipo paya paaironga madhiri ake, ndo paya Jesu paaipunyuka, zvisati zvasvika kumapena. Judas Iscariot aifanirwa kuteerera kashoko kavoice, that little gentle voice, ndofara aifanirwa kuteerera mukati meupenyu. Right at the wrong time, wrong turn. Atoita that wrong turn, akatanga kufila kurwadziwa, but the beans had been spilled. Mvura guchu ranga ratotsemuka, mvura yadonhera mumajecha yaerera. Judas Iscariot ndokuzotanga kuti iko handisi kunzwa zvakanaka, my heart is condemning me. Hama dzangu, ndoda kutaurirai, ndo kazhinji zvinoitika mukati medzimhuri. Vanhu vanoregera dambudziko richiita ndebvu. Vanhu vanoregera dambudziko richiita masakatira. Vanhu vanoregera dambudziko richikora, richikomba kudzimara yanyevhe isingadyike. Vamwe vanoregera dambudziko richikomba kudzimara mapudzi akakomba asisadyike mukati meupenyu. That is exactly what is destroying many marriages. Werengera iya yakaradza chembere nenzara. Some people don't feel havanzwi kubatikana at the right time. They always feel guilty at the wrong time. Sezvakaita Judas Iscariot. Never make that mistake mukati memuchato. Feel guilty. Feel the pain for your spouse at the right time. Kuavoida basa. Hanzi pfungwa shoma dzinoremedza vatenzi nebasa. Iko kuda kuzozvikavha zvinhu zvakomba wakuzviremedza mukati. Hanzi munhu ane pfungwa shoma anogona kutema muti agoswerera achiita kuzhagada muti uchifengeka achitema about 1 meter above the ground. Ozongofunga muti wapakati wafengeka, oti ndakuda kutema about half a meter above the ground. Otangisa zvakare. Pfungwa shoma dzinoremedza vatenzi nebasa. Kazhinji kana ukapusiswa naSatani, anokushandisa zvakawanda. Zvakare kupusa kunodhura. Kusangwarira, kusazembera pana Jesu kunozokudyira mari zhinji. Kazhinji it will take you emotionally. Unodrenwa simba rakawanda kupfuura simba rawaifanirwa kudrenwa padambudziko raurikusangana naro. Mundikani, naurwa yandiinayo kana mukakanganwa zvese ndiye kuti iko musaregere dambudziko richiita mvere, musaregere dambudziko richiita ndebvu, musaregere dambudziko richikomba mukati memusha musingagare pasi pamusoro pazvo. Pane zvinhu zvakawanda zvinoita kuti muchato usimbe. Zvinonzi iko ndo zvacho zviri basic, ndo yacho foundation. You cannot do without this. Varungu vanoti felt needs. Needs haasi wants. Tiritesera vana vaMwari. Needs ndo zvacho zvinodiwa for survival. Ndo zvacho zvinotodiwa kuti muchato uendere mberi. Needs ndo pekutotangira. Ndo pacho pekutotangira. Tozoendawo kune zvimwe zvinganziko muchato, wazowedzerwa kakati, wazowedzerwa chaka, but anonzi felt needs kana kuti zvacho zvakakosha mukati memuchato ndo pacho pekutangira. Don't ignore those things. Don't ignore the felt needs of the other person. Woregera zvichikomba, vachikomblena, vachinetseka, pamwe pacho vanogara newe pasi achitaura kuti ndiri kutambudzika nezvakati. Never neglect, don't give your back to those things. Those are signs and warnings dzekuti iko unofanirwa kutarisa padambudziko iroro. Mugare pasi zvichiri zvinyoro, mubora wacho uchiri mutete, ubikike zvakanaka, zvitaurike zviri nani, pasina akuvara, pasina apinda mukati medambudziko. For example, felt needs are very simple. Ekuti ko mukadzi anoda kudiwa. Anditi muri kunzwa vana baba. It's a need.
vana mai vaya vanoda kutatariswa, kufendeswa nerudo. It's a foundational, it's a pivotal, it's a paramount, it's a pivotal need yemudzimai. She wants to feel loved and adored. Zvino nguva yafamba manje baba munoita unge musinganyatsozvizivi panze pe anoda kudiwa nemashoko, anoda kudiwa nemaitiro aunoita. Wamuigira kawamuigira watomutaurira, aikona zveya zvekuti iko ndakakuudza kuti ndinokuda musi wandakakupfimba, kana ukaona ndakanyarara zvinhu zvese zviri right, kana ndisakude no, handizvoba. Kutorimaindwa, vanokanganwa vana mai vekwedu ava, vanokanganwa kuti iko vanodiwa. Saka kutomutaurira zuva roga roga nezverunako rwake nekumuda kwaunomuita mukati meupenyu, kana kutoteerwa kubasa nekameseji. Those very simple things. Asi kumudzimai zvakakosha, it's a need. Vanouna, vanopera strong yese kana achigara nemurume asingamude. Nyaya yedu iyi vanana baba yekungofungidzirwa kuti pamwe uri kuda, pamwe uchiri kuda here, kuve suspect pamusoro pemusha, uchinzi vanenge vachiri kuda, ameno zvozoonekwa papaya, ameno zvawaitawo zvozonzi no, zvine haikona kugara sesuspect. Hanzi neumwe mutauri, dai rudo, kuda munhu yanga iri mhosva, iwewe wopiwa mhosva iwe kunzi waipara. Dai kuda munhu yanga iri mhosva, ukaipomedzerwa iwewe, panowanikwa here enough evidence yekuti upinde mujeri, yekuti iko kunyepa? Hakuna mameseji akadai ekuWhatsApp anotaurwa munhu asingadi munhu. Potsvagwa kubasa, tarisai akamufonera pakati, tarisai vanotaura pakati. Evidence yekuti unoda munhu inowanikwa here, kana kuti panotoshayikwa unotonzi acquitted for lack of evidence mukati meupenyu? Hama dzangu, that felt need yakakosha mukati meupenyu. Vazhinji nevakawanda vanoda kuzotandanisa mukadzi hameno zvaafunga, pamwe aora mwoyo, otanga hake kabhizinesi, otanga kutoti nezvo izvozvo izvi, afuratidzwa mwoyo nekuda kwekuti kazhinji when she strongly felt this emotional need yake mukati meupenyu, there was no one to love that poor woman. Zvinhu zvakaita saizvozvo izvo zvakakosha mukati meupenyu. Unozviudzwa baba, munozviudzwa kumachechi, munozviudzwa kwamunoenda kumamensi what nepano tiri kukotaura. It's a need inoda kutariswa. Haikona kuregera mudzimai wako achishaya kuti uchikuda here kana kuti hausi kuda. Vanana baba, just ndiri kungotora zvinhu zviri very very simple. Respect. Vanana baba vanoda kurespectwa. Kana uchida kuti iko mukadzi aende kunogara kada nekamukadzi mubridge, kamwe kagirlfriend mubridge chaimo muna mukuvisi, start to disrespect a man. A man will stand for many things, will stand against many things, but they will not stand on disrespect. Havagone, vanomerera kana munhu achitadza kurespekta murume wake. Nyaya iyoyo unogara muchitaurirwa maiguru, munogara muchiudzwa izvi handioni sekunge unenge wandidzikisirawo pamberi pevanhu, unenge wandidzikisirawo pamberi pevana, asi kauchinjekure kauri kuita mukati meupenyu kakupindura rafu focho iwa. Saka munoda kusumudzwa here semwana mudiki, tingati tichatouya katichikambaira kwa aiwa uri kutamba nemoto unotyisa. Vazhinji nevakawanda vanodzitamba nyaya idzodzo idzo, vanozviita maitiro iwayaya, vanoda kuzotandanisa murume abuda mukati memba, ndo pavanozotanga kwako nekumakoti nekwana tete kutanga. You are feeling guilty at the wrong time. Judas Iscariot mentality. Why do you want to work so hard at the wrong time? Usaremerwe nezvinhu izvi, nguva yafamba. Vazhinji vakazozvisungirira. Don't delay. Now, ndanchida kukuudzai kuti iko mukati meupenyu
patiri kurarama muchato wakaestablishwa naMwari, vana vaMwari, and the devil is against everything that God has established. Saka muchato uri kutorwiswawo nadhiabhurosi. Regai ndikupe muenzaniso. Sekuru wangu vaigona kutamba draft, riya rezvijaka riya, vairigona kuritamba zvakaoma. Saka maiti mukaronga zvijaka zvenyu, mukaronga tsoro dzenyu, mukaronga mabottle tops ayaya, vaifamba zviri very very simple, but nyaya yavo inenge yakarongwa zvakanaka, yakarukwa yakapera. Chimwe chinhu chamunofanirwa kuziva vana vaMwari ndechekuti muchato wakaestablishwa naMwari, and the devil, Satan himself, is against everything that God has established. Pamwe pacho munozoona sekunge zviri very simple, nyamba mweya yakaipa irikuda kukutorera muchato wako, mweya yakaipa irikuda kuparadza muchato wako, nekuti inoziva kuti kana ikaisa tsvimbo yekuparadza, vana vakananga nekukoko, mai vakananga nekokoko, baba vachinangawo nekokoko, munogona kunotanga dzimwe mhuri muri ukoko, asi chamaparadza kazhinji kacho chinokuteerai zvakanyanyisa mukati meupenyu hwenyu. Now, regai ndikupe muenzaniso wakanaka. Sekuru wangu vaigona draft, vaitamba draft riya rezvijaka riya remabottle tops riya. Now, sekuru wangu vaigona draft, ende kune imwe language yavaitaura yekuti kusunga draft. Now, vaireva kuti kana matanga kutamba uyu zvijaka zvake, kana matanga kufamba, vanenge vaine plan, grand plan, inosanganisira iwewe, inosanganisira ivo, inenge yakapera kudhara. Now, zvavaita ndezvekuti vaifamba very simple, chikafamba apa chofamba apa, chikafamba chijaka ichi, pamwe pacho vaitokupira kuti uvadye ugovara uchiita sekunge urimemba chaizvo, go wavadya, wofamba chimwe pamwe undotovadya mbiri, anditi ndizvo, but ivo vari kuronga. Vanhu vazhinji vaitamba draft nasekuru wangu, you know what, vaizongotarisa mamiriro azvatoita, votarisa zvijaka zvavo kutewa kwavaita, then they all of a sudden they discover the whole picture. Vakatarisana nasekuru wangu, kazhinji vanhu vaitamba nasekuru wangu vaiwanzoti mandidya. Izvo zvijaka zvichiripo zvakatowanda, uye ane zvakawanda, uye ane zvakawanda, asi kusungwa kwaitwa tsoro ndekwekuti hapana kwauchaenda. Ndoda kukuudzai vana vaMwari, patinoregerera zvinhu zvichingorudunuka mukati medzimba, dhiabhurosi ari kufambisa zvijaka zvake mukati memereji yenyu. Dhiabhurosi ari kufambisa tsoro yake, ari kuiziva. Pakupedzera bhobho, parikuda kubuda bhobho, ari kupaziva. Zviri kufamba zvijaka pamunotukana, muchitaura kuti nyaya iyoyo haitombotaurwe, ndinorova munhu pano, zvijaka zviri kufamba. Paunoti handina nguva, paunoti usandinetse, nyaya dzichida kuti dzitaurwe, panoda kunzi pakurukurwe, uchiramba uchiregera kuuya kumba, zvijaka zvinenge zvichifamba. Muchasvika pakupedzisira pekuti muchato unosungika zvakadaro zvekuti mega munowirirana. Ndakanzwa vanhu vazhinji vachitodada, we agreed, mufunge takawirirana, no. Mune masungirwa, musambodada mune masungirwa zvijaka nadhiabhurosi musingazvioni, ende zvimwe zvacho zvinoita kuti asunge, kana zvinoita kuti asunge muchato wenyu, ndizvo zvacho zvekuregerera, werengera inoradza chembere nenzara. Respect for men. Women vanodo munhu ari transparent and honest. Kakunyepa kanonetsa madzimai akawanda, kana achigara achibvunza, ko apa ingawani musi uya wakamboti, ingawani zvakati wakamboti. Transparency, kungoita zvinhu zviri pachena, ndo panokwana nyaya dzemapin code ipapo. Kuti phone screen chaiyo, kuti upinde mufoni pane pin code, kuti upinde kuma message pane pin code,
individual messages pane pin code ine mawedzi yakasangana nemawedzi nemahashtag nemachinyi akawanda nema-exclamation marks inenge iri murududu. Tinotoshaya kuti iwe unozvigona sei mukati meupenyu. Foni inenge ichiita kunge inopisa, vamwe vanogeza vakadziruma, vamwe inenge iri izvozvo kakuve mystery iko kaya. Madzimai mazhinji, they can't stand that type of nonsense. Zvinoda kuti zvigadzirwe mukati meupenyu. Garirai zvinhu nguva iripo mukati meupenyu. Vanana baba, they have their time yekusununguka, and they need companions. Time dzavo dzekusununguka, like anofarira bhora, like anofarira cricket, anofarira tennis. Izvozvo zvacho hanzi murume anokonekta zviri nani kana achiita zvinhu zvaanofarira. Maybe vari kufamba vari kuenda kumadeals, maybe vari kufishing, maybe vari kubhora. Hanzi munhu ari pedyo naye anomuperekedza in his recreation. Hanzi anomuperekedza iyeye kazhinji they've got more chances of connecting to that man mukati meupenyu. Now imi mune muchitoti mukaona chirauro chacho munotyora. Ende vamwe madzimai anototi iko nyangwe ririro basa rake ndimakanika, zvipanera ndo zvinoita kuti padyiwe pamba, vanozvikipura zvipanera izvozvo kuita kunge vasvikirwa, kuratidza I have no interest whatsoever, chandinoda mari pano, asi zvipanera zvako nechi handidi kuzviona. Imi dai muchitosona karesi kekufukidza pamusoro peturusi bhokisi iya, dai maigona henyu vana mai. Mungadai maizvitarisa nguva iripo. Murume haadi zvinhu zviya zvinonziko munhu ari against zvinhu zvaanotofariro mukati meupenyu in terms of recreation and his occupation. Anoda munhu anomusapota, and vanhu vazhinji vanoita connect kana achifarira is into transport business. Learn something about magonyeta ake and all that. Be with him. Ive naye apo nepapo iratidza kuti uko unozvifarirawo, nekuti zvimwe zvinhu zvizhinji hatiite nekuti tinotozviziva zvakare tinozvida, tinozviita nendaya yekuti tinoda mumwe wedu. Vanamai, regai ndidzokere kuna anamai. Vanamai, the imwe need yavainayo is family commitment. Family commitment. Munhu ari committed. Hanzi hauna kuzoenda kwakati nekuti mwana aipuwa prize. Izvozvo zvine zvazvinotaura kumunhukadzi. Hauna kuzoenda wakakumbira kubasa kuti ndiruda kuita off nekuti mwana wangu ndiye ari kupa speech yemaplays anoitwa kupera kwegore. Mwana wangu ndiye ari kuita zvakati. Ari muplay yaari ndiye ari kuita Macbeth, ndiye ari kuita zvakati. I have to be there. That commitment means a lot to a woman. And vanana baba, need yavatori naye mukadzi angori right, anochena, anozvichengeta, angori right. Handiti muri kunzwa here vanamai. Mukadzi anongoratidzika, mukadzi ari careful about how they look mukati meupenyu. Saka zvaunopfeka, zvaunoita zvose, now and to keep up also in shape mukati meupenyu hwako. Vana baba vanozvirespecta. They can trade anything for a woman who is up to date panyaya dzeutsvindi nekuratidzika zvakanaka. Zvino mabhutisi enyu aya, ameno mazihembe nerimwe mazihembe anonzi mazihembe epamba. Hanzi mulockdown vamwe vaitaura kuti iko takazozviona kuti mawivi chaiyo haana kugadzirwa vana baba vokumba, nekuti iko lockdown taatese hakuna wivi yakambopfekwa, hakuna dhirezi riya rakambopfekwa. Hama dzangu, utsvina chaiyo utsvina hunodzika murume pamusha, utsvina hwemumba, zvakare utsvina hwepamuviri wako iwewe, zvekungoregera zvakadaro kungoita chimbwezhu wemukadzi, kungochiti rukutu, hameno chero zvaitika, chero chadyiwa, you no longer care about yourself. Izvozvo izvo hameno kuti chakonzera izvozvo chii, asi ngatimboregerai kutarisa chakonzera. Tiri kungoti izvozvo izvo zvinotandanisa murume pamusha akabuda akaenda. Those needs mukati meupenyu
They are very important. There are many, but ndangoda kutiko ndingotarisa zvishoma. But issue yangu iri pakuti hatingaizoite here saJudas Iscariot who regretted at the wrong time. Vanhu vazhinji vanotanga kumhanya-mhanya nyaya dzatoo kumakotsi. Vanhu vakawanda, they start to be concerned. Avarare, they drive the whole night vachifambira nyaya, but nyaya yacho payatove murume wacho kwatoone mwana kune umwe mukadzi uyo akatotengerwa imba, vakutogara kwaaifiridzi, ndo kwaari kuenda achidzoka, ndo paunozotanga kuita simba iroro raimbove kupi naimhai. Regret at the right time and God will give you the power. Mukati meupenyu vakawanda vazhinji vanoda kumirira nyaya dzikombe, ndo paanozoda kuti iko fighting for my marriage, I'll fight for my marriage. No, every day nekuda kwekuti Satani ari kurwisa muchato, it's a day of battle. You need to sound the battle cry for your marriage. Zvakanaka zvaipa every day, kwete kumirira zvinhu zvakumawere, ndo paunozotanga kuti I want to fight for my marriage. Fight at the right time. Fight at the right time. Mwari anokukomborera achikutungamirira mukati meupenyu. The Chinese vanoti iko anzi iko the best time to plant a tree is 20 years ago. The next best time is now. Mukati meupenyu handizivi kuti iko muchato wenyu uri papi. Hakuna here zvimwe zvinhu zviri kungorudunuka uchizviona ende matoone gore. Zvinhu zvacho hazvisati zvagariwa pasi, hazvisi kutaurwa mukati meupenyu. Nguva yatofamba mudikani, zvinhu izvi zviri kutokomba. The best time to plant a tree is 20 years ago, but the next best time is now. It's a high time yekuti tigare pasi nemadzimai edu, we talk it over. It's a high time kuti tigare pasi nemurume and we talk it over. Kugara pasi chaiko idi, it's a today garai pasi. Maybe start with an apology and share your interest. Yekuti ko izvi ndiri kuzviitira nekuti ndinokuda, izvi ndiri kuzviita nekuti ndinoda kuchembedzana newe. There is this thing, let's talk about it now. Tatora hedu nguva chashata, but let's talk about it now. Hakuna pasingakwanise kuti Mwari apindire mukati meupenyu. Asi dambudziko irori mukaregera kuritaura nhasi, muchaona kuti iko next week, next year rinenge rane nyanga nyowani, rinenge rane maperspectives manyowani, rinenge rane zvimwe zvatomera pariri mukati meupenyu. Let's be very, very careful mukati meupenyu and address things in time. Kwete kuita saJudas Iscariot who came to the priests. Jesus was already condemned and he started to say, I feel so heavy in my heart. And he threw the 30 pieces of silver. Quite late, at the wrong time. The wrong turns that he had taken were so many. Hana yako hairove seiko nezvaakuitika mukati memusha wako. Muchikutanga dambudziko richiri fresh, ndo panofanirwa kurova hana yako ipapo and fight for your marriage in time. Hurry while love still lasts. Mwari ngakukomborerei akuitire zvakanaka. Handizivi pamuri mukati meupenyu hwenyu, but I want to pray for you. Pamwe zvichiri kutanga, pamwe ndiwe uri mune zvatokomba, I still want to pray for you. Nekuti the best good time, the next good time, the next best good time is now, today. And I want to pray for you. I don't know what's happening mukati memuchato. Pamwe you no longer felt this joy a long time ago. You last felt this joy of marriage a long time ago. Wakurarama upenyu une stress, musoro uda kuputika nekunetseka kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu. Zvijaka dzimweni dzenguva zvafambiswa zvaenda panyama nhete,
urushaya pekubuda napo, padandi baba, padandi mai. I want to tell you something. Jesus cares. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai. Werengera yaparadza dzimba zhinji. And today I want to pray for someone mukati mezuva ranhasi vane dambudziko raane makore, kana kuti vane dambudziko richiri kungotanga. Vari kunyatsoona kuti I still have the energy, zvichiri kugoneka kuti titaurirane, but somehow vari kungozviti ndichazviita mangwana. I want to pray kuti Satani asanyanyosunge mukati meupenyu hwavo, so that they attend to these needs dzemumuchato in time. Vabatsirei, muvaitire zvakanaka. And I want you, I'm asking that you visit in a special way, Mwari, that individual. Vane michato yangoma, vangogarira vana. They long for that love. They long for that respect. Vane michato ine hondo, kukakatirana, kubatirana mapanga, ikarati, yoga. I want to pray for those people. Vasisa vatopererwa, the joy of marriage, they last felt it a long time ago. Mwari, reach out and touch that soul. Mubatsire michato idzokedzane, diabolo saashaye pekutambira mashavi ake. Muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Ndinomira paJordani nekunangisisa kunyika yeKenani uko kunemusha tichazorora kunyika iyo kudenga muwashoma tichazorora ikweyo toimba iyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara kumakomo akanaka uriko kupenya uko Kristu anotonga akuchinanima tichazorora kunyika iyo kudenga muwashoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara. Ndichashika koriniko nekukomborerwa nekuwana Baba wangu na iye kugara tichazorora kunyika iyo kudenga muwashoma tichazorora ikweyo toimba iyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara. Moyo wangu wafarira unoda kuyenda andi chichiro chouya ndashinga kufamba tichazorora kunyika iyo kudenga muwashoma
tichazorora ikweyo toimba iyoramo zisi na Jesu tichazogara tichazorora kunyika iyo unengamo guvashoma tichazorora ikweyo toimba iyoramo zisi na Jesu tichazogara. I'm on my way to Canaan. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody